Bishop, we want to now touch on the on Vision 2030. There is a theme around Vision 2030. Okay. But I want to hear from you. Government often speaks of building an upper and middle economy by 2030. From a pastoral lens, what does development mean beyond material progress? By 2030, beyond material progress. By 2030, tudakugadzira economy, mid class economy. Kumasuro kumaimboitei. I mean, for the past 40, I'm 46. You understand? I'm 46. I was born in 1979, and I'm 46. Only a year less. You have been, you people, you have been there. Middle class economy muda gadzira. Ingade yakagadzirwa. It's a good idea. It's a good thing. But ingade yakagadzirwa kumasure. Probably 20 years back or 30 years back. Changobuda mu independence. Because as they kurunzi ukunema nyika yakapinda ma leaders akawanda akaita se akasiyana. Taikuona kuti uipa akapinda akazombudai kukapinda party ikazo, but this is just one party. Saka iya zvama kuda kuita izvezvi kupesa hapa maimbo vakupi. Then development munyika is not only about material things. Development yatotanga kuda munyika is peace. There is no peace in Zimbabwe. Even kunyara munhu wamari, I want to be open with you. We stay with people, we live with people, we have people, we pray for people every day. It's only that the people in Zimbabwe, they love God more than violence. They love peace more than violence. But malari vane hondo. Chatula kutanga ku developer, economy, middle class, whatever, is to bring people to have national engagement. Sit down with people. People need to reconcile. Look at Matebeleland. Those people are angry. Look at Gugurahundi. We don't want to go there, but this reconciliation. The land needs healing. People should come together. Then whatever we want to achieve, Zimbabwe will achieve it in a short period, space of time. If we bring the Ndebeles together, the Kalangas, we are one. The church is one. This is denominationalism. The church becomes one. Then we totanga ku developer chinonzi peace. Totanga ku developer chinonzi reconciliation. Munyika mwaneji ndo zvinototangwa izvozvo. Mwarobva ndosa kuchinzwa Bible chiti kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakanamata vakadi vakasiya zvakaipa ndichavanzwa ndigopodza nyika yavo. Kuzopora kuri kuita nyika healing yese ichazoitika inowanikwa sei? Kuzvipatara kwane mishonga. That's why we say there is healing now in Zimbabwe. Vana vakuenda kuzvikoro hapasina vakustruggle pamafees. Healing in Zimbabwe. Land is being equally distributed to every Zimbabwean citizen. Then we say healing is take place. So we cannot achieve that if there is no peace in our nation, if there is no justice in our nation, if there is no reconciliation in our nation. No matter what you might try to build brick by brick, that's good. But we need to create a brick by brick of peace. Bring that one, bring that one, bring that one. The Gugurahundi issue, it has to be addressed. It has to be addressed. My war veterans, we were not there. They did that for us. But it's not good kuwaona vachitambudzika vachipiwa bhasikoro. Ati muriona moyo waimawo veteran iyo mune hondo yekuti vanenge vachiti vari vega, so daite kuti dziripo tadzokera mudondo, but havasisina access to the guns. But moyo wanenge ndo zvatakarwira here izvi.
ndozvatakarwira uko. Youth anenge achitaura achiti idzorerei isungirirei pamakaisunga, tindoisunungura tega. It means there is war. Isiri kuburitsa ropa renyama, but there is kune kukakavara kuri kuitika. So for us to have first development, let us develop peace. Bishop, do you think that Zimbabwe can achieve this Vision 2030 without addressing issues of corruption, injustice, and moral decay? It won't. That's a point blank. It won't. They are just singing. From a pastoral church leader, exactly. That's singing. And oppression mukati. You're oppressing people. Swill. I know achieve. But achieve kune vari kuimba. Ivo vacho vari kuti tiri kudefenda ED2030 ndo vanozvibenefit. There is this group rinonzi anti-presidential criticism. Amukwanisi kutuka kana kusora kuzvidza. Exactly. Do you know what? Those people, I don't want to use that word, but marombe vanhu. You understand? Why am I saying this? Hakuna munhu anogona kudefenda president. Mbamuzizo. President vanodefendwa neconstitution. You understand? But my affiliates ari kutsvaga kuomora upfumi hwenyika ino through the name of the president. Saka president vanongoingwa pepe zvonzi baba tine chinhu chakadai chinhu ichi munhu wese ari kudai. Saka president look, he's old. Vababa vakura sekuru. Mama decisions havana mama decisions avanoita. Mama decisions vanotomaitirwa. Bonza ano saina yapo. Mari ida kune vanhu vari kuita basa rekukutuka. Ko basa reconstitution nderei? Basa remutemo nderei? Kana makuti mane anti-presidential criticism. And tell you what, a good president, a good leader come out of criticism. You understand? Ndikasa criticize wapana. I want to be a better leader. I need the criticism. Those are going constructive criticism. Kutaura taiwa president makati vimbisa imimi pataka kuvhotera kuti imimi muchatiitira zvipatara kwedu, but takutoenda ku next election hakuna kuchipatara, hamusi kuona here kuti makundikana. That's not a crime. That's not a crime. Kuti policy minister of finance policy yamaisai haina kumira yakadai inotikanganisira pakadai. That's criticism. Chakaipa kutuka. Insults. Ma insults iwayo kana kujeri unoenda. You don't have to insult. If you want to criticize, but you don't insult. Even baba venyu akakubereka imi nogona kuata baba mudhara but baba mudhara akanganisa kapaya hakusi kutuka, but kuzovaudzirira manje muri baba wachichi ndosaka maidai sababa vanoti wandijairira. Saka people should learn to separate criticism from insults. Bishop, some people feel that Vision 2030 has become more of a slogan than a shared moral mission. Do you share those sentiments? Of course, it's a slogan. Like I said earlier, it has kana mada kuti president waende 2030 ndizvozvo ngazviitwe nenzira yakanaka. Nzira iyoyo inoita kuti munhu ari kubhinga anofila kuti aiwa I was part and parcel of chinhu ichi. You understand? Ari kumuzokomba kumutawatawa uko kune chakasara uko anofila kuti aiwa tisu takaita chinhu ichi, but chikangoitwa with only few. Baba ndokuudzai, munogona kuita hondo, vanhu vanogona kurovana. Tikadzokera ku 2008 bosi kune vanhu vane mari vari kusponsor ED2030 vane mari dzavo. They are buying people, they have money to buy cars, to fund anything that they want to fund, but the majority is penniless. Ndoiri kuti aiwa
isusu hatisi kuda, but kusada kwedu isusu tinogona kuexpressa chete through referendum. Avari kuti tinoda vanogona kuexpressa chete through referendum. Saka mukana wokuti vamwe vasiri kuda vapiwe mukana wokuexpressa kusada kwavo unofanira kuvapo. In as much vari kuda vaine mukana wokuexpressa kuda kwavo. And God is not going to operate outside the constitution until tatenderana. Ndosaka shoko raMwari chitanzi chatasunga pano panyika. Whatever we allow here on earth, even in heaven, it is allowed. Whatever we disallow here on earth, even in heaven, it is disallowed. Okay, can put again my question, Bishop. No. Jani maminutes mangani mda? 51. Chete. Oh, you did talk more 1 hour chakadari. All right, tosumudzirandishi. And Yes. Right. Bishop, Vision 2030 depends heavily. So, Bishop, Vision 2030 depends heavily on leadership, integrity, and accountability. And do you think our current leaders embody the moral needed to achieve this vision? Come again, please. Bishop, kuti Vision 20 zadzikisiwe inenge yakazorora pa leadership, ine integrity, ine accountability. Imi munoona sekuti utungamiri hwatinawo hune integrity here, hune accountability here yekuzadzikisa Vision 2030? Accountability, integrity yacho munhu waMwari pairi kutodonhera ndeye kumhanya kutaura chinhu. Mapanzvisa chisiri kutogamuchirwa nevanhu. You are not even looking into it kuti vanhu vari kutiwo kudii. Ndimamhanya muri 4-5 munyika ine 16 million people. Saka integrity yacho apatorina, because integrity inototangira ipapa. Let us have engagement. We respect these people. They have entrusted us with this nation. So let us go back to the people. Ndopanotangira integrity yacho. Ndopanotangira respect. Respect haitangika kuti nditanga mandiisa inini. Kati zvatinoda ngazviitwe. Kana tazoita manje vanhu vachi azvibude zvakadaro. Ngazvitangire kuno kuzasi kuti I know these people. Kuti vati respect. Tisatamhanya nechinhu ichi. Ngatiitei whatever necessary measures that has to be taken before we even shout about it, before we even slogan about it. And when we do it, munhu waMwari, ngatirege kutyisa vanhu. Because mukaenda muchindonyenga baby, ndizvozvo. Munyenga musikana, muri kupfimba musikana. Moti ndokuda. Ya ukandida iwe ukabuda panze, ndikasvika usipamba ndokurova. Obviously musikana yega akutoona kuti panapa ndikapinda murelationship iyi azvibude. Because watanga nekutyisidzira. Saka vari kuti ED 2030 vakatyisa vanhu achigamuchirike. And hachina kutogamuchirika. Vanhu kusangotaura zvavo, but isu semafundisi tongotaura chokwadi, hachina kugamuchirika. Integrity yacho yakatobviswa. Mataura nyaya yemoral. Unhu. Haumanyi kuchitaura chinhu usina kuita mainquiries nevanhu. Even munhu ari kwamuzokomba kumuti usina zita. Pachikoro ngapaitwe mudunhu vanhu vachidaidzwa. Tira kuita inquiry pane zviri kunzi ma-MPs ndo basa ravo. Ma-councillors, ma-VDCO chairman. Andiona, gathering people, munotiwo kudii. Vachinyora pasi, muri kutsvaga kuti vanhu ivava kurespectei. Hunhu iwowo utungamiriri hurambe huripo. But mukangoita nekuti imimi muri kuda kuti chiitwe. Vanhu vanogona kuchiramba. Nekuti machiita nenzira. Pamwe chakatonaka, chiidzi 2030. Pamwe chakatonaka. But nzira yacho iri kushandiswa yekuchimaketa inogona kuti vachisiye.
nekuti mabvisa hunhu hweutungamiri hunotarisirwa navanhu kuti as a leader. Pamusoro pazvo imi hamuzimika mamasters muri varanda kai. Handiti pamunoita mavhotsi munouya kwatiri muchiti tivhotere munoenderei kumavhotsi kana muine pawo. Kureva kuti hamuna pawo, pawo riri kwatiri. Ndosaka muchida kuti tikuindosei kuti mupinde, kureva kuti hamuna pawo. Saka zvimwe chete zvamunoita kumaelection dzokai kuvanhu. Pamwe vanhu vacho nyika yese ngona kutoti mudhara ngaaramba aripo. Kana kutonzwa nyika kutoti tirikutoda kutoti nemhuri yacho kutoti tirikutoda kutoti mai vapinde. But vanotaura vanenge vachiti regai mutungamiri wenyika akontinue nekuti pane mabasa avakatanga anda kupedzisiwa. I think handizingazwa kuti vari kuti 2030 and beyond reka kuti tombogumira pa2030 zvichireva izvo tiri kuti ngatiextendei tenya yavo by 2 years. Imi mukuona kwenyu pane zvizhinji zvatingabata in 2 years here zvatisina kubata in 5 dzeterm inoi. Babaka 2 years dzavari kutaura kuti Zimbabwe nyasonzi Zimbabwe yanaka patoda 50 ambanzo neleadership iripo iyoyo nespace yavari kufamba nayo patoda 50 kana 100 and 100 atiri kutaura inini nemi tinenge tisisipo ambanzwisa. Saka zvavada kuachieva zvavasina kuachieva hapasina chimwe. We need to agree hapasina chimwe. They should allow other leaders to come. Pavasirawo aiwa Mwari ngavakudzwe motoro pavaita havazombofa vakapedza zvose. It's like a relay. Leadership should be like a relay. Because no one is perfect in leadership. Ndogona kunge ndine pandinogona inini, ndorova nepandinogona, but pandiri kuti ndagona pane pandisingagoni pari kusara, panoda inini, panoda another leader achiuya. Saka ndikaramba ndiripo ndicharamba ndichingogona pandinogona, pandakatenderwa kugona ndikagoneswa in that line, but pandisingagoni pari kuramba pachisara. Saka pakagonekwa navaMugabe pakatodaro, but pakatadzikwa ngapagonekwe navaMunangagwa. Pane pasiri kugonekwa navaMunangagwa poita pavari kugona, pavasiri kugona ndo pari kuda mumwe chamutengure achasvikopinda otakurawo pakasirwa navaMunangagwa. And it's just coordination. Hazvina ruvengo, hazvina enmity, hazvina chi, but mafights aya ari kuiraptesa vanhu vari kudya uchi pana vaMunangagwa. Vari kutya kuti Nyamakanga akapinda, ndingotaura example yangu, Nyamakanga akapinda, Nyamakanga ane timu rake. Saka Nyamakanga akairapinda iye achapinda netimu rake, isusu ticharaswa. Tine chikoro chiri pakati ndechangu chinogona kutorwa, ndakachiwana neukopokopo ndine mani riri pakati. Saka vada kudefenda maestates avo, vada kudefenda mhuri dzavo. It's about personal benefit and personal defense. It's not about national issues. Hazvine chekuita nenyika, zvine chekuita naivo vashomanene. Ende vashomanene vacho chinorwadza ndechekuti they are eating well. Their kids are not at our secondary schools. They are even learning outside. Ndo vane ma-investors avanoziva muno, and they've got my shares. Yet an ordinary Zimbabwean citizen is suffering. They don't have anything. Havana chinhu. Tasai mumafundisa muri kutaura imimi ndori mumavhongo vane mazimota vasiri kumhanya nechichi varipo. Ende ndichipedzisa ipapo ndakataura last time ndikati there are 3 great thinkers in any organization, ma-visionaries. Saka vari kuita ma-affiliates ese vachikuti vana criticism, pastors for ED, mawindi mapostors for ED. There are only 3 of them who are enjoying proceeds from ZANU-PF. Vazhinji ma-idiots, they are being varingopushirwa kunzi handei iwe ungopindwa nepfungwa yekuti ndatsika pa-State House. I was there nepicture andandiriko ku-State House. But vakatoti Sapatina uye Sapatina ngaatotenda Mwari akazopiwawo mota nekamari. But kune vamwe vakagumira paSapatina, vakangogumira ipapo.
but varidzi vechinhu ndo vari kubenefita. Panonzi vapiwa land, hatapa mapostori for ED land iyoyo ndiye ma3 great thinkers vakaita come up with this idea ndo vanobenefita. Imimi the rest hamuna chenyu. But we want a Zimbabwe where all of us we have everything. Bishop, let's say one day Zimbabwe, we have a leader who has people at heart. We have a genuine leader who serves the interests of the people. Tungamiriri ane basa rakaita sei, given corruption iri munyika, given state yemaroads yes arugadzwa zvawo, but ukanyazopinda mukati kanonyatsona kuti pakashata, dzimwe nzvimbo hadzitorina maroads. Ane basa rakadii looking at the state of our hospitals. Anogona kuzvigona here munhu achapinda kana ngoti panongoda support and will from different stakeholders. 2 minutes zvinenge zvatoita kana zvichatombotora time kuti zvinhu zvichazonzi pakapinda mutungamiri ane mwoyo yavanhu akatakura mwoyo yavanhu hazvitori 2 years. Chekutanga vanhu vese vane mari vari kudziwana kupi? Ngakuitwe maaudits, ngavatorirwe zvinhu. Mari dzavainadzo idzodzo dzavakawana neukopokopo ngadzigadzire maroads. Vakawana zvinhu nenzira isiri iyo munyika ngavatorirwe. Vane macompanies akaprivatizwa aifanira kuraniwa nenyika, akanga ari maparastatals and they were privatized. Those companies must be retained to the government. Azvimbotora munhu waMwari, azvimbotora kunyange imi mungaipiwa nhasi imi, hazvikutorerei kana 2 years kana muine vanhu chaichai pamwoyo. Zvipatara kuti zvizare nemishonga kana vanhu iko zvino kuine munhu ari kumbogona kupa munhu mota ne50,000 akangori arongofuma zvokuti ndoda kupa takawira GD 6 nemudzimai wake ne50,000 kana ariko munhu akadaro munyika ino yanhasi pa 2 years mukapiwa mukana iwoyo 2 years dzakawandisa muchiengager maorganization ese mastakeholders ose. Chongodiwa chete mutungamiri ane mwoyo anoziva kuti I know these people have come a long way, and kana aita nguva yake yekubva ikakwana 2 terms dzake akabva zvakanaka, that person will be a hero. He'll be a hero. People will celebrate. I wanted to ask this, as we head towards the end of President Mnangagwa's 2nd term, is this an opportunity for him to show the world that Zimbabwe, there can be a peaceful transfer of power, and there can be a peaceful transfer of power in Zimbabwe by handing over to whoever, or by saying, I know most probably if he does step down, he's likely to endorse someone so that ZANU-PF can continue ichingo tonga zvayo. But vanenge vafamba nechimudi zvakadii kuti mileage vanenge vaipusha zvakadii vakaratidza nyika kuti no, in Zimbabwe we can hand over power. Asi zvamboitika guys, remember, he has a chance to prove to the world that power rinogona kungosiyiwa ndonorima zvangu nevazukuru vangu. Munhu waMwari vakadaro, I too will celebrate him. You understand? I will also celebrate him because this is what we want as a nation, not only as a nation, but in Africa. Kuti unotoindosa munhu apa, wototaurawo nezvake, otopinda uripo, wotowo advisor wake kuti aiwa apa padai apa, iye wachaiswa achiziva kuti kana ndakurasika ndinodzokera kuna mudhara. That's the leadership we want. Kwete zvekuti unozobviswa wafirapo kana kuti unozobviswa zvechikopokopo. Nyika inoramba ichikuita zvechikopokopo.
but kuti idzidze kuti zvinhu izvozvo nyika zvinofanira kutangira kuchechi. Amapanzvisa zvinofanira kutangira kuchechi. Isusu machechi leaders takura takuma 70 years 65 years we should be able tatoguruma munhu anosara kwete kuita chemumba. But it now comes back to there is an issue of Vice President Chiwenga. There's a certain caliber of people that he calls Zvikananda, and we know who those people are, and we know who he refers to when he says Zvikananda. And we have seen Zvikananda in very close proximity with the president in terms of public gatherings. Then, or when the president is leaving the country, we have seen some of the Zvikanandas in very close proximity with the president, either as business people or as politicians or people that do philanthropists that do well for the country. We don't know in what capacity they will be in that very close proximity with the president. And if Vice President Chiwenga happens to be the next president, and how he has been singing that Zvikanandas need to be arrested, do you think Zvikanandas will easily say to President Mnangagwa, Chef, siyai zvenyu munozorora, kana kuti Zvikananda zvoda zvati vakasiya tinopera kusungwa? Of course, ndo zvatisvitsa pano, because it's just a repetition of what happened kumashure. Pazo 2000 event. Kuno only kuti zita kuti Zvikananda ranga satrabuda. But Zvikananda zvaitovapo. And ndo Zvikananda zvimwe chete zviripo nhasi. Saka of course panosungwa vanhu. Because if you don't speak against corruption, uri a leader. Aimona zvinoita kuchechi. Kuchechi ndogona kuita vanhu vanomira nehistory. Manya vachindikamira apo, they will be talking about me. He's a man of God, kutanga unconvincible. He's a man of God, kutanga akamutsa vanhu vakafa pasina munhu akaita yakamuka. Chavari kutaura izvozvo kuda kundichengeta, vachiona mafavors kubva kwandiri. Vamwe ngati matreasure, vamwe ngati didi. Saka vane mafavors avanowana kubva kwandiri. Saka ava vane zvavari kuwana kubva kuna president. Zvavari kuwana izvozvo zviri kuonekwa nevamwe kuti ndo zvauraya nyika. Because zvavari kuwana kuna president havasi kuzviwana nenzira yakanaka. Ukama hwangu na president haufaniri kuaffecta ukama hwangu nemunhu waMwari kana kuri kuchechi, haufaniri kuaffecta basa raMwari. Ngatiwirirane nemunhu waMwari, but ngazvirege kuaffecta basa raMwari. Saka vari padhuze na president ukama hwavo hauna kuipa, but ngaurege kuaffecta nyika vachiomora. Ndo pari kunzi Zvikananda vari kuita ubvanzu kudya kwemhumhi. And that is prophetic. Because mushoko raMwari kuna songs of Solomon zvinonzi tibatirei makava madiki apedza minda yemizambiringa. Zvikananda makava madiki apedza upfumi hweZimbabwe. Bishop Nyamakanga, we want to thank you so much for your time. Amen. And it is always a pleasure to host you and the insight that you give us into the state of affairs of our country and the church and the biblical aspect to things that are happening in Zimbabwe. Until next time, stay tuned. Thank you so much. Thank you so much.